Hello guys, mamuka sei muzuva ranhasi. Vatete venyu vadzoka nenyaya dzenyu dzamunofarira. Makadi ini ndine nyaya yangu yandinayo ndiri mudzimai anobva kumberengwa. Ndakarombeswa tichimwiswa chikari cheropa tikanzi tipote tichita bonde mukofini kanokwana kuita katatu pasvondo. Zvakaitika tete ndezvekudai taive taronga kuvhura chechi yeBeria kuno kuJoburg kutembesa. Asi tichiri kumusha ndipo pandichatangira kutaura zvakaitika kudzamara tasvika mudambudziko ratiwira mumusha maita dambudziko reuroyi. Munharaunda mataigara pakabva padanwa tsikamutanda. Isu takaendawo kwatsikamutanda ndokutiudza zvekuvhura kwataida kuita sangano redu. Akati ndaona matanga sangano asi ndaona raparara pamusaka pekuti hamuna simba. Uye kutaura chokwadi ini nemurume wangu takanga tisina mweya waMwari asi waingova udlire chete nekuda ukuru basi. Takabvunza akati tizomuona pasaidi. Tamuona pasaidi paya akazoti kuti muite mbiri ine mamwe maprofita. Inoda mombe mbiri nemari inokwana kuita 800. So takabva tabvisa mombe iya ndokuti mari taizomupa kana zvakufaya. Akati asi musarega kundipa mari iyi. So takati tamupa mombe iya akabva ati iye aida kutiona usiku musi uyu kuti arare achitibika pamwe nekutisimbisa. Akati ave manheru akatimutsa tikaenda kurwizi kwatakanogezwa nemishonga yainzi yekuchenura. Tapedza takadzokera kumba akabatidza moto akati ndimupe dhiramu ndikaisa mvura yaisvika muhafu ndokurigadzika pamoto. Mvura yakatanga kukwata ini nemukadzi wangu tikapiwa mvura yekwata asi hatina kutsva. Chakaitika takabuda ziya chete. After 2 hours mabhonzo angu akatanga kuita wiki. Ndipo patakanzi kuseni tifumire kunotenga coffin asi pasawana notuona takanotenga tichishandisa mota yatsikamutanda uyu ndokupiwa hari yaive yakazara ropa rembudzi yatange tauraya ndokunwa ini nemukadzi wangu. Zvaisava nyore asi nenhau yekuda mari pamwe nekuita minana takamwa ropa iri. Tapedza takanzi tiite bonde mukofini ratainge tatenga. Ndiyo mhiko yataifanira kuita mazuva 3 pavhiki. Tapedzera zvese izvi tsikamutanda akati tinyore chese chatinoda netsito mumbiya. Takaita sekudaro kuti taizoda kuvhura sangano kuJoni kumberengwa nechivi. Akabva ati isusu tiende kuJoni tinotanga sangano kuJoni. Kana tatanga sangano kuJoni kana tava nemari it was going to be easy kuti tizodzoka kuZimbabwe totanga zvakare mamwe masangano. Takati tauya kuJoni zvinhu zvakatifambira ndokuvhura sangano muchiarea mataigara mutembisa maive nemazimbo akati wandei. Pavakangoona kuti chechi iyi ndeyekumusha vanhu vakatanga kuuya kuzonamata Jesu. Takatanga kuita mamiracles. Mari ikatanga kuuya vanhu vachipa zvipo. Mari iya yatsika mutanda $800 yataimukwereta ndokubva tamubhadhara. Asi akati aona kuti zvinhu zvatanga kutifambira akatanga kudhimanda mari every month and tete. Zvekuti tainge tomupa 10% pamari yatainge tawana pachechi vakanga vobvisawo chegumi. Vana vesangano vakatanga kufa kunyanya vaive padhuze nesu. Zvakatanga kuraudzira kumhuri. Mumhuri muri kufiwa asi hapana mhiko yatinojamba. Tinorara mukofini 3 times per week and time yatinorara mukofini iye zvino tinobuda tazara ropa kuzasi. Ini pamwe nemudzimai wangu kuzasi. Asi tikatsvaka pari kubuda ropa hatipawani. Pamwe tinomuka tisina kupfeka takarara pasi nenge dzedu dzakazara ropa zvakare. Last year last born yedu yakafa zvisina tsarukano. Tsikamutanda nawo kubva zvatanga dambudziko iri haasi kubatika. Ndafunga kubudira vana vesangano pachena nekuti ndaneta nekurarama fake life kumba tichigara tisangana nedambudziko. Kuchechi minana iri kutowedzera offering tichiwana machechi edu kuZimu ari kuzara. Vanhu tete haisi nyore kuromba uyezve kunyebera vanhu vaMwari tichivati vauye kuzonamata kuna Jesu. Asi isu chatinenge tichida imari ende mweya waMwari wanga usimo matiri. Asi pari zvino ndazosvika pakuneta. Saka ndiyo nyaya yatawanai. Hanzi zvoni vari kuti vakabva novata vanoita bonde ka3. Hanzi vanoita bonde ka3 pavhiki mukofini. Mune muchimbandidzirana seiko imo mukofini imomo. Munokwana here vanhu vaviri mukofini. Zvinhu zvacho ndakatongoona kuchinhu wani kuti kana uchingoita zvekuromba chete ukangoita zvekuromba izvi unongopiwa ma-terms and conditions angori hard so. Ko unogona uvata mukofini kuti vanhu vedu vega ina hangu handizivi hangu.
tinotambura zvekutosvika pakuda kuenda kunotsvaka mushonga kunana tsika mutanda kuti tive vanhu vari powerful muchechi kuti tigone kuita munana. Hanzi mari iri kupiwa vanhu vedu vemachechi amunoenda ivi vanoenda kumachechi zvenyu vanoenda kumachechi vanoenda kumachechi kungoti kwai kwamuka chechi apande kwamuka chechi apande. The other day ndaifamba nemwana wangu, this place is just a quiet place, kune varungu and next thing tiri kudarika tiri kuona pane tent vanhu vari muchechi vanhu vari kujevha vari kudi. Mwana wangu akamira akati mama, I've never seen something like this, people dancing in church, what's happening, like this disorder and guys, chechi yangomuka pande, chechi yangomuka pande, muchingotevera zvino munonori vanhu vari kupindira emakofini muchiconfusika. And there's one thing about people following a prophet, you will never tell them kuti izvi hazvichina mweya waMwari, hapana, vanofollowa munhu wavo vachida. Saka imi ngohwai nyaya dziri pano mongodzidzai kuti kuchechi kwamuri kuenda mukasvika mukaona kusina soko raMwari, mukasvika kuchechi kwenyu mukasaudzwa kunzi Jesus love you, izvozvo chete kuti Jesu ari kuuyazve, repent and leave your sins behind. Mukaenda kuchechi kwenyu kwamusingaudzi izvozvo, chechi iyoyo tangai kubvunza, imbovabvunzai pastor kuti nhaye pastor, ko Jesu anouya rini? Nhaye pastor, you know, can the pastor teach us things from the Bible? Kwete kuti ngoramba chingohikwa mamiracles imi, the days are evil. Hanzi you are going to be deceived in the last days. Be careful and see kuti ndiani achakudeceive. Alright, ngatipinde munyaya yedu yechipiri. Makaditete, please help. Ndauraya varume vakati wande sanganisira maprofita neng'anga pamusaka vakatwa randakapiwa ne-ex-husband. Ndiri mudzimai ane makore 34 ndine vana vangu 2. Takarambana nekuda kwekuti murume aivasarudza mumukadzi. Murume wangu taigara kuZimbabwe ndokuzoenda kuDurban mushure mekunge murume wangu awana basa. Patakaenda kuDurban taive tichine mwana 1. Murume wangu aitora malords eDurban achiwaendesa kuZambia. Pakutanga taifara uye tichiwirana, asi pakazoita kushaya trust. Murume wangu akaudzwa kuti ndaive ndoita chipfambe. Ane trip yakazoenda kuDRC, paakadzoka akauya nenyama yaive yakagochwa ndokundipa ndikadya. Musi aida kubuda kuenda kuZambia akandibatisa bakatwa achiita semunhu ari kumhanya akati ndivhare banga irori ndinorisa mota. Semunhu aive asina kufungira mumwe wake, ndakaita saizvozvo ndokumubetsera kurongedza zvaifamba nazvo. Ndakagara makore anokwana kuita 13 nemurume uyu, handina musi wandakamuhurira. Dzimwe nhambo aita mwedzi yakawanda asipo, asi handina pandakambopindwa nemweya yokuti dai ndabuda ndanzwa nenyota. Murume wangu akatanga kuita zvinogara zvakadaro, akatanga kuda nevakadzi vakawanda. Imwe nguva akabirwa mari yese nemuvhenda waakanga aketa. Ndakaramba ndakashingirira imba yangu. Akazoti ada nemukosa waainaye izvezvi. Ndakasvika pandakageza hangu maoko ndokumusiira imba mukadzi uyu. Ndakadzoka kumusha, murume wangu hana kuita hanya yekunditevera, asi akanditi kana wafunga zvekuroorwa unotanga wandikumbira nekuti ukangoita yes unozviona. Ini nekunzwa mashoko aya ndakamuti pawakamitisa mukosa uyu wakambondikumbirawo here. Takagara 3 years taramana. Panguva iyi handina wandaifambidzana naye nekuda kwepain yandaive nayo. Ndakazoda nemurume aive murume wemunhu. Ndakati ndarara naye murume uyu akashaya. Indakati maybe rufu rwaMwari ndokuzoona kuti murume wese wandairara naye anofa ipapo. Ndakatanga kufambira nyaya iyi ndichibvunza kumaprofita, ndikanzwa kuti ndaive ndakagadzirwa nemurume wangu. Ndakadzi neimwe nguva nemwe muprofita kuti zvipere rara neni. Ndakati ndarara naye akafa zvakare. Ndakarara nemaprofita ndikarara neng'anga vachinditi ukarara neni zvinopera, asi ndivo vanofa. Ndakazoyeuka mashoko emurume wangu paya paive ati kana uda kuroorwa undikumbire. Ndakamubvunza akabva ngonditi kwaingova kutaura. Ndafamba ndasvika mukuneta. Iye he's happily married nemukosa wake, ini akasiya andisunga. Ndikada kumhangara munyaya iyi ndinonzi hakuna chinonzi urwe. Vedwe ndatambura tete, handichazivi zvekuita kuti ndigare ndisina murume. Ini ndine ropawo, ndiri munhu wenyama. Ndaisa varume vakawanda pasi, handikunyepirei ndibatsirewo nemazano. Ndasvika pakugumirwa iyi nyaya. Ndati ndikurumidza zvendamanya, ndati kwesu tine hanzvadzi zvepazhapo, tine hanzvadzi. Zvino hanzvadzi ndipopo dzinozongoda kungonyenga udzopindawo pamunhu akadai so, handimozviona. Panyaya dzekudanana guys tai careful, bo zvinozovata nemunhu anozokuurayisa anenge akatosungwa nemurume wake. Saka ini zvandiroda kuti amai ndiri kuti chika
musikana under help, she needs to be helped because uchapedza nyika yose varume vanoda kunyenga nyenga nekuda kuvata imi nemi uregai kuda kungonyenga nyenga. Iyi nyaya yekudzikwa vatete munovenga varume ndinovafarira singaite inoza kuti nditore boys rangu rondifarira vana ava tore boys rangu randotofarira rinari panapa. You understand me? But it's not personal. What I'm saying is varume, be careful because vasikana vanenge vakagadzigwa. Hatidi kuti kwai muzofa nguva yenyu yekufa isati yakwana. Vasikana vari dangerous pashapa. Advice yangu kuna sisi ava ndeyekuti tsvaka help. You need help. Also mumborega kuvata. Mborega zvekuvata navanhu munopedza vanhu vane vanhu. Mborega zvekuvata kusvika magadzirisa nyaya yenyu because hatidi zvinhu zvotinetsa isusu. Munotiurayirisira hanzvadzi dzedu panapa, hanzvadzi dzangu dzakanditarisa panapa. Tine nyaya yekupedzisira. Hanzi zviriko here zvekuti amai vanopukuta coffin remufi musi wenhamo. Apa isusuwo tichirohwa nezvinhu zvatisingaoni. Ndisirewo nyaya yangu mudare tiwane mazano. Sisi munosimba here nyaya yedu yakamira yakadai. Tiri mhuri yekwachiweshe. I think vagari vemuno nyaya iyi makainzwa uye nedzimwe nzvimbo nyaya iyi yatenderera. Zvakaitika ndezvizvi. Hanzvadzi yangu yakashayika asi mafiro akaita hanzvadzi yangu aya haana kurwara asi aitoudza baba kuti murehwa ndava pedo nekufa ndifungi ndikapedza 3 days ndiri mupenyu and for sure sisi vangu vakashayika akasiya mwana aiyamwa. I'm very sorry for that. Asi panhamo yake pakaitika mashure ekuti nhasi vamwe isusu tichitori nemavanga ekurohwa. Sisi vakati vafa kudaro mutumbi uri mumba amai vakatanga kupukuta coffin kuti rirambe richipenya. That's strange. Chepiri panhamo pairohwa munhu waingonzi wadirwa mbama nemunhu wausiri kuona. Zvisinei kuti ndiani taingorohwa asi amai vaisarohwavo. Vaiti vakagara vopukuta coffin vachiratidza semunhu ane pain yakanyanya. Vanhu vemuraini vange vakutoudzana kuti uri kuenda kunhamoko kukurohwa munhu. Chakatishamisa taiti tikati tifonere maprofita. Mafoni ese aidzima kutodzima kuti dzichaiko asi ane moto. Takasvika pakuti regai tingovaviga tisaenda kunonzwa kuti chii chiri kutora nzvimbo nekuti pamwe taizoita tsaona svika kuita nhamo tiri tega. Vemumusha vakazouya musi wekuviga munhu. Ndaviga sisi vangu takati sezvo tapedza basa regai tichifamba takati tagadzirira takuda kubuda takatanga kungonetsana from nowhere kusvika rwendo rwakona. Chero tikada kusimudza musoro iye zvino musikana wasvika hapashayika chinokonesa kuti tifambe. Vanga vaamai here vakaita kuti sisi vafe kumambama atairohwa nawo chingava chiiko. Mufi here zvikambo zvamai here ndiri kunetsekana since kufa kwakaita sisi vangu handirari kuti chii chakatora nzvimbo. Ko mai vaipukutire coffin rasisi kurwadziwa here nemwana wavo. Ndokumbirawo help kune vanoita zvemweya kune vakambosangana nazvo. People react differently to pain. Saka kana mukafirwa takamboona umwe mai vaingosimuka vachingoti you understand me? People react differently to pain. Munandopenga. Saka ndiri kungokupa iwo handiti kutatarisa kunzungu nekunyimo. Mai vanogona kutongosumuka upukuta coffin. Tinoziva vamwe vaitobata shura parufu kutoshamusika kuti imi inoda seiko kamera. People they react differently to pain. Asi number 1. Number 2, this is strange. Sisi vakatotaura kuti ini ndiri kufa. Number 3, parufu vairohwa vanhu nezvikwambo nezvinhu zvisingaoneki, invisible stuff. Why are we say tiri kungoda kungonofunga kuti ndiya mai? Say tisiri kufunga baba. Mai nekuti vaipikuta coffin vaigwadziwa nekuti vatotaura kuti kwai vairatidza kunge munhu ane pain. Number 1. Number 2, baba havamupicture panyaya yose. Baba havasi kutokwa nezvavo asi baba vakangoudza kunzi murehwa ini ndiri kufa. Number 3, pamba vanhu vakada kuti vainde kwai mafoni akadzima musi werufu vanhu vachida kuti vainde kunobvunzira kuti chii mafoni akadzima. Munoziva kuti asi zvinhu zviri strange kapakuti zvinogona kuzodzokorodzeka. Unfortunately, ndiani who are we going to point? Who are we going to blame? Ndi mai here vakadla mwana wavo. Vakazvidlirawo zvemwana wavo. Kana kuti ndi baba here, kana kuti vanhu vemuraini, kana kuti ihama dzekure. So kuti titore blame tise pana mai titi ndi mai. Plus mangotipa information yekuti mai vaipukuta coffin tairohwa nezvinhu saka ndi mai here. Unless kana mune zvimwe zvamunoziva pamusoro pamai zvavakamboita. Sei vana mai tichingofunga kuti vanorohwa.
guys, zvinhu zvistrange zvaitika pambapa, but handisi kuti inini handisi kubvuma kuti mai, asi guys munombofila sei kana muchipumha namai uroi? How does it work? Ukaona munhu achipumha mai ake uroi, anenge achitoziva pane zvimwe zvaari kuziva zvaasiri kutiudza. Ndozvandingangotaura inini. Ukaona munhu achipumha mai uroi ane zvaanoziva zvaasiri kutiudza. Saka itiudzei nyaya yose yakakwana. It's very unfortunate kuti vanhu vairohwa nezvinhu zvavasingaoni. Ndinoziva umwe munhu aitomborohwa nezvinhu zvanga asingaoni, asi makusena imoka akapariwa umeso achiratidza kuti anga achirohwa akadhinda, uye zvaita kunge nekiti yanga ichimumhara. Saka hey, there is weird stuff that's going on. Ende unongosara une mubvunzo asi maanza hapana. Ende hanzi kana musi wekusvika kuti tiende kana wangosvika zvinhu zvose zvotodhakwa zvoramba kuenda. Saka ini handina ansa, asi mimika kwanzi vakambosangana nazvo zvinhu zvakadai, so tipeiwo maansa. Ndipo panopera episode yedu. Muve neweekend yakanaka guys. I love you so much. Regai timboenda comment section manje. Guys, comment section is on fire. Like guys, yes Nyari, you are my everything. You know what, girl? Nyari anoya everyday achiti mamuka sei vatete pane mwana uyo timu rangu rechindevile achiti babakazi unjani nangu babakazi khona hayi babakazi uyaphila bakithi linjani lena. Ane video endakaposta iyaya ndishara kuti guys, can we do something for a family? You understand me? Wanted to do something for a family at Christmas. Some people were like, no, why are you doing Christmas? Christmas is a luxury. Wana school fees and all. Ndoda kuti mu research in one when you are doing this thing for Christmas. This initiative that we are doing, it's difficult to pick up munhu. Saka zvatichaita mai tichaverenga macomments toona kuti family iri in need ndeipi. Handiti we need to kuti imi mundiudzewo viewer discretion, because pane munhu anogona kutokudza kuti ini ndatambura nditori kuJoburg but ndoda mari chichi. Guys, kana ushokwanisa kuya painternet uchiya pawifi hausati watambura. Pane comment iri kunzi kuna single mother vari kuzaka havatorina pekugara, vanogara mudzimba dzevanhu vari diaspora, vanodzingwa. Zvino umwe mwana wavo akamitiswa, imba yavanogara inopinda mvura, vanogona kuita 3 days vasina kudya. Help them guys, vane vana 7. This is a family ine vana vasina chikafu, havatorina basic need yechikafu. Tisati taenda kuchikoro. Number 1, ndoda kuti imi mundiudze kuti munofungei. Pane vamwe vari kanzi my story is almost similar to yours. I cry every time I think of how far the Lord has taken me. Stay blessed, sis. Count me in when you find that family in need. I will contribute whatever is needed. This is Magabu. I assume you're Ndebele. Magabu, because you can't be Magabu in Shona. Yeah. Nyabonga girl. Uma futhi ari kuBotswana. Pane family iri kugara kuHarare, vanogara pama plastics. Those are the families that we need. I know kuti you guys muri kuti isusu vana vedu vari kuperera school fees, vamwe vari kudawo mari dzemabhazi and all guys ka. But tiri kuti pane family isina basic need yechikafu. Mungwa zvandiri kutaura. Isusu on this platform right now, this channel has got inongori ne 2 months yatang this channel is not big. Tingori ne 2 months. Hatisati tava naye sponsor. And it not understand that atina sponsor. Saka atina mari yakawanda, but we are just saying you want to make an impact, because ndinoziva kuti nyaya yechikafu izvezvi tikati tokumburawo ma 5 kg erice maviri, umwe kamuti tokumburawo ma 10 kg yeupfu. People will do that with their money. Zvinhu zvakatoomera tese, but we will contribute kuti family iwane chekudya. Saka ndozvandiri kushaura kuti pane 2 mafamily so far ndawana yekuzaka nekuzaka iri kunzi havana pekugara, vana chikafu enda 3 days vasina kudya. Poita imwe yechi2 yekuBotswana hanzi yamai vekuHarare vakanominatwa nemunhu ari kuBotswana, hanzi vaitotsvaka $10 ekuti vawane stock, havana chekudya, vanogara pamaplastic. This is what we are saying. Hatisi vana Elon Musk, hatina mari yakawanda, asi we can help to change their life. Kungoti vaone basic food kuti vagone kurarama, kuti vaonewo simba rekuenda mangwana. Tobatsira here vari kutambura, vari kushanda asari kutambura, kana kuti tobatsira munhu asingadozivi kuti sadza rake ramangwana rinobvepi, because isusu hatina mari and channel ino as you see hatina masponsor. We are just new. This is a new platform. You understand me? Saka mimi ndiudzei kuti tiite sei. Ndoda kuti mundiudze, because we are going to do this together. This is the initiative that I have started. Kuti guys, so pane vanhu 2 or 3 vari kuti isusu will help. And saka ini ndoda kungoziva kuti imimi
munofunge ende ndinoda kuti muzive kuti isusu budget yedu hatina mari yakawanda. We don't have a lot of money. Hatitorina mari, hatitorina masponsor. But ndoziva kuti the more I talk about this, video inoi ikaonekwa nevanhu 4,000 izvezvizvi. 4,000 people. One way tose ipo patineniwo. Tikaisa 1 rand muaccount mangu 1 rand chaiyo. Inosvika 4,000 rand. We can help these two families. Totengera magrocery 2,000 tobatisa mabhazi toendesa. You understand me? Hatina mari all together. Ndoda kuti musaita impression yekuti mari tinayo. Hatina. We've started this new channel. I'm just a stay-at-home mom. I'm not like a lot of things, you know. I'm not like a rich girl. Hatina mari. But ndrukuti nini? Can we come up with this initiative? Totsvaga masponsor. Mikana mune makambani amunozivawo. Vana ningi, vana diaspora, vana nyaradzo, vanani. They can also help us. Also, I don't mind going and talking to them. We can come up with something. But at the point, hatina mari. Don't know to understand this. But if there are families that you are going to pick up, to that family haina mari, kana vachitoda ndakatotaura kuti because zvinhu zviri kuitwa pa internet izvi. We are doing this on this platform. At least we've never met, you know, especially me, I've never met you. Ndimi munondiona, it's a one-way street. Asi ndoziva kuti kuna nyari, kuna kuda. There are people, my regulars on this channel that I know. We've never met each other. Asi kuti tiite initiative ichi, buda vano panoda transparency. Kuti alright guys, iyi ndio family yatawana. Handisi kuti tikuda kuoneregwa kuti guys one istakapenga but tofanira kutokuratidza mapicture kuti guys this is the family that we have found vari kuzaka poburiswa mavideo kana mapicture esituation yavo totoona kuti aiwa nemeso edu chi vanhu vari kutambura because inini ndiri kuti mazuva atiri kurarama vanhu vakangwara pachapa munhu anogona kutokuhla asiri kunyeba achitonyeba handiti. So we need evidence, we need to be transparent, we need accountability, then tobva taona kuti iyi ndio family yatawana iyi toisa picture yayo iyi avari kugara apa zvinhu zvakavaomerawo chero tichienda kunyaradzo tosvika kunyaradzo kuti nyaradzo tauya pano tine family iyi vari kutsvakawo sponsorship. You understand me? Tine inonzi mukuru toenda kumukuru noti mukuru tine family iyi with ma V11. So kana iwewe uchinatsoziva kuti you're not ready kuti uzoiswa picture yako painternet, then it's not for you. You understand me? We need people who are really in it. All has been said and done. Ndokumbira kuti mundiudze kuti tiite sei. Titore here vanhu vasina ma11 vari kungoti vari kutambura kana kuti tipe vanhu vasina chikafu. Pane vanhu vane vana vari kuenda kuchikoro asi havana school fees asi chikafu pamwe chiripo. Koita vamwe vasinawo school fees, vasina pekugara, vasina chikafu. Tobatsira vapi? Ndiudzei. I'll take it from there. Next video todzoka titaura nyaya iyi because Christmas yakutosvika. Thank you guys. Bye bye.